Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndichikupai maupdates enyaya dzinenge dzichiitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Ndiri kuona panapa kuti sewiki neuchivhayo nezuro vakatengera mutungamiriri wechechi yeZCC Bishop Nehemiah Mutendi motikari yerudzi rweMaybach inokosha mari inosvika iyo $450,000. Ende sewiki neuchivhayo tiri kuona zvekare kuti vakazotutsira nemari inosvika iyo $2 million cash pamusoro vachipa Bishop Mutendi. Asi chazoita kuti ndinyatsouya panapa ndiri kuona kuti vanhu vakawanda macitizens enyika yeZimbabwe vari kupopota, havasi kufarira zvinhu zvakaita seizvozvo. Asi mumacitizens eZimbabwe imomo tiri kuona zvekare kuti mune mamwe madununu zvekare emacitizens enyika yeZimbabwe. Ava vanhu ava ndo vamwe vevanhu vanoenda kuchechi yekwaBishop Mutendi. Tiri kuona kuti vari kubuda vachicelebrate kana kuti vachifara kufarira kupiwa kwakaita Bishop Mutendi mari inosvika iyo $2 million nemotikari inokosha iyo $450,000. Asi tikada kutarisa tinoona kuti same madununu iyayo anopinda kuchechi yekwaBishop Mutendi, kana kuti same vanhu vakadzungaira ivavo vari kuenda kuchechi yaBishop Mutendi vari kucelebrate kupiwa kwaBishop Mutendi motikari ye$450,000 nemari inosvika iyo $2 million. Ndo vamwe vevanhu vari kudedzera kuti ZANU-PF ngaichibva pachigaro, tafane nhamo. Vanhu vari muZANU-PF vari kuita uori, but uori hwacho ukaitwa uchiitirwa muchechi mavo havasi kuona kunge uori, vari kuona kunge zvinhu zviri normal, because vanhu vakawanda tiri kuona kuti vari kunyanya kubhilivha kune vakuru vemachechi, havachabhilivhe kuna Mwari ari kumusoro kudenga, vari kunyanya kubhilivha kune vakuru vemachechi. Zviri kuzoita izvo kuti zvinhu zviri kurongwa nemacitizens eZimbabwe kana kuti kubatana semacitizens enyika yeZimbabwe kuti tinge tinorwisa zvinhu zvakaita seizvozvi, kana tinge tinorwisa nonsense dzakaita seidzodzi kunge kuchinetsa. Because tikada kutarisa tinoona kuti vanhu vakaita sana wiki neuchivhayo kana kuti vanhu vari mubato reZANU-PF vakastadha macitizens eZimbabwe, vakaona kuti macitizens eZimbabwe havana kubatana, ende macitizens eZimbabwe tine kakupusa ketinako kekuti nhasi Walter Magaya akatengerwa motikari. Tinoona kuti mamwe macitizens eZimbabwe vanobuda vachidedzera kuti sei atengerwa motikari iyoyo yatengerwa mari yacho iri kubvepi, vari kutambisa mari, ende mari iri kutambiswa imari yehurumende, because munhu iyeye anenge asingafarire Walter Magaya. But vanofarira Walter Magaya tinoona kuti vanonomhanya, vanonocelebrate kuti Walter Magaya atengerwa motikari, mukuru wechechi yedu atengerwa motikari. At the same time unoona mangwana zvichinzi Evans Gwekwerere atengerwa motikari. Vanhu vaive vaimbodedzera kuti Walter Magaya atengerirwe chii motikari, mari iri kutambiswa, because vanosapota Evans Gwekwerere. Tinoona zvekare vachifara vachidedzera kuti Evans Gwekwerere ilegend, anodeserva kutengerwa motikari. Vanhu vakambocelebrate kuti Magaya atengerwa motikari because havasifarire Evans Gwekwerere. Tinoona zvekare kuti vanobuda vachidedzera kuti hurumende iri kutambisa mari, ingatengere Gwekwerere motikari ichimupa mari, ichikumupa pachi. Ndo zvinhu zviri kuitika muZimbabwe, ndo zvakangofanana nezviri kungoitika ipapo kuti vanhu vekwaBishop Mutendi vari kubuda vachidedzera ivo kuti mutungamiriri wedu ablesswa ende chipo ichi chabva kuna Mwari. I don't know kuti wiki neuchivhayo ndiMwari, because tikada kutarisa tinoona kuti iye wiki neuchivhayo wacho ari kutodedzerwa iyo kunzi mutumwa akatumwa kuzopedza nhamo dzepanyika panapa. Tikada kutarisa zvekare tinoona kuti vaMunangagwa vanodedzerwa zvekare kunzi vakatumwa kuuya kuzosunungura macitizens eZimbabwe kumabvisa munhamo. I don't know kuti macitizens eZimbabwe akabviswa munhamo etiri kunyatsoona acho kuti ndiapi, ndiana wiki neuchivhayo, ndiana